eka papa Isabel vapindira kamustudio rega ikatinzwa kuti dzimwe dzenyaya dzavakakubatira nhasi dzinosanganisira dzipi papa Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya tinadzo dzakawanda but dzimwe nyaya dzatinadzo muri yeZimbabwe ndidzo dzakafanana nekuti ndine nyaya muri yeZimbabwe yekuhurungwe kwa Chief Kazangarare kuna Sabhuku Manyati pamucheti na Sabhuku Kachedza yevana vakaenda kune next village vakasvika kumunda vachibva vaona kuti kumunda uku kune gejo riripo. Munozviziva muri yeZimbabwe kuti kumusha munogona kusima kakumura mombe munosiya gejo riripo. Vana ava vari kupomerwa mhosva yekuti vakawana gejo rakasiiwa riri kumunda vachibva vaita pupu vachibva vazora gejo iri. Varizora gejo iri zvakazoitwa muri yeZimbabwe nemuridzi wegejo iri mushure mekunzwa kuti paasvika kumunda akaona gejo rine pupu ndivanani vaisa achibva aenda kumba kwevana ava akaona vabereki vevana ava vaenda kurufu achibva asvika akatora vana ava achibva aenda navo. Zvakawanda muchanzi kuti paakaenda navo kune gejo iri kune vana ava akasvika akaitei navo. Right. Ndine imwe nyaya yekuEpwethi kunonzi kumagada kunagara n'anga kune mwanakadzi angane 16 years angaine pamuviri akashayikwa kwemazuva murume akane 23 years asi murume wake akakwanisa kuenda kuvabereki achiti izvo ndakashayikwa mukadzi wangu kwemazuva akati but mazuva aitaura haasiriko. Mukadzi uyu mugodhi wemwe mvura ndo wakazoonekwa urimo mushure mekuti onekwa nevamwe pashevedzwa mapurisa kukashevedzwa kuti munhu aburitswe mumvura achibva atoonekwa kuti chakuru chokuratidza kuti mukadzi aratobereka changa chakutobuda kunze nekuti angani pamuviri pari kuma 8-9 months ndedzimwe dzimwe nyaya ndozoita mukoma KB nemuri yeZimbabwe nyaya yekwagutu yemunhu akafa but pavakatsvaga munhu wekuti izvo ngatibatsirani timboona chii chiri kuitika pamunhu akakafa ipapo family yese yatingati vana baba vemisha hapana akasara vese vakabatwa kuti vane chokuita pamovhi. Muri yese vana baba vese vakabatwa kuti vane chokuita vanenge vachida kakusvitsa nyaya pachimuti vachida kubata bhoshongora anobatika sei? Munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Musabhipa, musafona neprivate, musatambira ipapo asi mukangofona tobva tasvika ipapo. Tinotenda tisati kataenda kunonzwa urongwa hwekuradzikwa kwegamba muzuva ranhasi Brigadier General Retired Donald Silundi Chuma pane here chamungada kutsudzurira kumhuri yeZimbabwe? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekutaura panyaya ndataura muri yeZimbabwe yekunzvimbo yekundoshedziwa Chief Kazangarare anditika nyaya yakaitika ndeyekuti muri yeZimbabwe kwa Chief Kazangarare kuna Sabhuku arimo vane mhuri dzavo dzavanogara nazo but pamasabhuku apa kune murume ane munda wake iwowo akarima achibva asiya gejo kumunda kudaro ndokubva aenda kumba but achizodzokera kunzvimbo yake akasvika akaona gejo rake rakazara pupu kana chimbuzi adzokudaro musabhuku akazoenda kumwe kumba kwaanova ndiko anowana vari kupomera kuti ndo vakasvika kumunda vakaita pupu vakabva vazora gejo ravo achibva atora vana vaviri grade 2 negrade 0 achibva aenda navo akasvika kuona vabereki vevana ava vari kurufu chikonzero munzvimbo manga muine rufu achibva atora vana ava achibva aenda navo achibva asvika kugejo kwekwe achibva ati nanzvai pese pane pupu nemarurimi ndokunanzvisa vana ava gejo riya raka rikazorwa pupu riya ananzvisa vana ava vachibva vatsuka kumba. Vana pavakadzoka kumba havana kutaura nokuti namazuva maviri zuva rechitatu baba vaine vana mumba vachitodziya moto ndo pavari kunzwa vana kutoseka zvavo kuti iwewe ndiwo wakananzwa mapupu yakawanda kaiwe ndiwo wakananzwa panepo sokanzi chii chakaitika kwakuzoudzwa kuti dedi takaenda kuti takatorwa nababa nengi pano vakaenda nesu kumunda kwavo vachiti tisu isusu takanga tazora gejo ravo chipupu ndobva tananzviswa. Saka nyaya iyi iko zvinozve vakaendesa kumasabhuku vachiti sabhuku vachashevedza munhu nekuti vanhu ava pane masabhuku maviri. Sabhuku wevana vakananzviswa pupu ndoumwe sabhuku sabhuku womunhu ane gejo rachona ndoumwe sabhuku. Saka iko zvinozve tamirira kunzwa kuti pavakaendesa kumasabhuku vachiunza nyaya iyi tiri kushaya toita seri kuti vana vedu hatisi kuziva kuti vana vedu vari kuramba vachiti pupu haisi yavo asi kunyange kuri kuti ndo vakaita zvinhu zvise vana vadike ndo mutongo waifanira kupiwa here. Uyezve sei akasvika pamba akatora vana vari vega akaenda navo kumunda kudai vakazoshayikwa aibvuma here uye kunanzvisa vana pupu vachiti ndizvamaita ndizvo here muri yeZimbabwe uye kwakaendeswa nyaya kwasabhuku ndo kwainofanira kuendeswa here. Aunza nyaya iyi ndeumwe baba wevamwe vana baba vemamwe vana nokuti vana vaviri but vamwe baba vemwe mwana ndo vaunza nyaya vachiti umwe hasi wangu umwe ndiye wangu asi nyaya vana vaviri avana nababa vakasiyana. So baba ava muridzi wegejo paakaona pagejo pane pupu
achibva aenda kunotsvaga vana ava vese vari 2 varipo 2 haana kumbotaura nemabereki vabereki vatonzi vaenda kurufu ndokutora vana vega ndokuenda navo kumunda zvikanzi nanzwa ipupu ndeyenyu iyi vana kwakuchinanzviswa so vana vakazoonzwika vakutaura kuti iwewe ndiwakananzwa panga pane pupu yakawanda ipapeyo ndokati vakutosekana vatotositsike zvinhu zvebasa vabereki vachibva kuti vana vedu vangadaro here kunyange kuri kuti ndo zvavakaita vana vadiki hakuna ane mwana asingapare mhosva kune vamwe andidika but ndo maitirwo azvinoita here kana vamwe nemumwe akanganisira mumwe Zimbabwe machinzwa kandechekupi Kazangarare urungwe zvakaitwa nababa vanovaka muridzi wegejo ndizvo here iwo vangaodzwa nani kuti pupu iyi yazorwa pagejo yaitwa nevana ningi naningi avasati vaunganidzwa nokuti ndosaka vakaenda kwaSabhuku kuti mepo vachadanirwa munhu uyu vanzi kuti chakazoita kuti pakati pevamwe vana vari muvhileji asvika achitora vana vake chii kunyasi ivo zvakare vabereka kune vari kuti hatisi kuramba vana vanogona kuzviita asi ndo matongerano atingaite here mukati mekugara pakaipa loud and clear network ball transmission ball volume ball inini wacho ball saka pfapfaidzai hatina nguva ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidhindo nganganga paborodero pawishdon borodero chimu chakabatwa mukomana wechidhindo nganganga tinotenda Zimbabwe machinzwa kachatsudzurwa naBoshongora chiri kuchokera kuKazangarare munoti kudini konacho Thomas Mateta paCape Town South Africa arachipata chemuti vanhu vane hutsinye pasi pano mufunge kwaKazangarare munhu uyo ngaende kujeri 5 years right zvakaitwa zvokuti nyaya iende kunoripotwa kwani kwaSabhuku ndizvo here pane here kumwe kunofanira kuenda kunoripotwa nyaya izvi vateereri semaziviro amunoita tinoziva kuti munoziva zvakawanda varipo vanoziva nezvemutemo ndakakubatai live ndinonzi Chiko from Ireland hanzi munondiitira boys varungu vari kutokunzwai muchitsudzura so daidzai zita rangu ka 3 times anonzi Chiko ari kuIreland Chiko Ireland po rikiti vo tinotenda nekufamba kane National FM ikoko kumiri kwemakungwa magonatani komukoma KB na baba Bhozho baba avo vakatadza uye havana moyo wekubereka vane hutsinye ngavasungwe ndinonzi Kelvin Mafunga kugoromonzi Mashave village takachibata chimuti kuti G hanze vane hutsinye havana moyo wekubereka mati vana vakura sei vakananzwa pupu 0 grade negrade 2 sei vakaenda kunotora kunonyukura vana ava vari 2 pavana vese vari munharaunda ende sei vasina kuenda kunotaura nevabereki vevana kuti manzwa here zvaita vana venyu kumunda kwangu vaita zvakati ndezvakati even vabereki vanga vaenda kumariro kurufu vakadii kumirira regai katimbopinda muchitoro nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors kutaura kuno kwatiri kuita kamutumbi wemushakabvu gamba renyika Brigadier General Retired Donald Silundi Chuma wasvika kakumarinda eNational Heroes Eka uko ucharadzikwa kamuzuva ranhasi mutungamiri wenyika President Dr. Edi Mnangagwa ndiwo vachatungamira kahurongwa hwacho hwekuradzikwa kwegamba renyika tisaita kuendesaika kuNational Heroes 2 minutes to 10 ndio pafika nthawe pari manje KB na Bhozho ndinonzi Carlington Jomairwa paguruve ndakachibata chimuti tinotenda nekusarudzwa kwamaita National FM kuguruve ikoko baba Pati na baba Isabel murume uyo dai akatanga aimanage ita sei majina vari vana vake vadarwo haidaro asi akaona kunanzvisa vana pupu kuriko kunoita akadii kuvasukisa hake pane kudyisa vana tsvina humwe hutsinye hwatinoita uhu hanzi patinozosanganawo nazvo tichadzidza zvakawanda ndinonzi Dazimeta Chingariwo ndiri kunoko kumaAvenues icho kwadi baba Isabel nyaya iripo ndeyekuti unotanga kawazvitarisa kuti dai anga ari mwana wangu ndo zviri kutaurwa naGift Maria Pera panapa ari kuti akaita child abuse akatokanganisa pamwe chete nekukanganisa upenyu hwevana kunyangwe kuri kuti pamwe ipupu yawo ndizvo here kuti pupu yawo unenge waita unotenderwa kuidya maybe patova nechimwe chirwere chavepo pakaipa baba Isabel akarasa kodzero dzevana
nyaya yaifana kungoenda kwaSabhuku chete here Zimbabwe? Pane here kumwe kunokwanisa kakuenda kunoripotwa nana baba vevana ava? Regai tinzwe kamamwe mashoko anotevera. Inokutendai Zimbabwe nokuramba makabata pachimuti. Ndiri kuona panapa mukoma Taurai Mauna, Director of Operations paSend Clients Mission kwaRusape, hanzi KB naBhosvo takachibata chimuti kuti dzvi. Peter Zulu representing Domboshava paSinyoro Tires paritaniko loud and clear. Gilbert Chimpaka paBangeti, kuzati mukoma Joseph Murozvi paGlenloni pariseko nhasi. Tinotenda nokuramba makabata kapachimuti. Todzoka mustudio papa Isabel kavaripo 20 minutes past 11 chitatu 27 May 2026. Lekezani katibve kuti zinango zamudapatiriwa kana baba Isabel Bhozhongora nkati machirongwa Bhozhongora segment zinsanganisira ziponi. Mataura nyaya yekukazangarare ya baba ichokwadi vakaenda kunotora vana vaviri vavaifungidzira kuti ndivo vanga vazora pupu pagejo ravo. Ichokwadi vachibva baba vati kuvana ava, nanzvai gejo rangu kusvikira chena, endi vana ava vakananzviswa kusvikira gejo rachena. So mubereki wemwana mumwe akananzviswa pupu. Ichokwadi ndiye aunza nyaya pachimuti kuti toita sei. Asi izvezvi kutaura kuni kwatiri kuita vakaendesa nyaya kuno mumwe Sabhuku chikonzero Sabhuku wevana vakananzviswa naSabhuku womunhu kunanzvisa vana ava. Masabhuku maviri akaita sei akasiyana. Baba vevana vakaenda kuno mumwe Sabhuku akaudza achibva ati ndichadana murume nditaure nawo, asi zvaane mazuva haasati adanwa. Baba vari kuti anichanzwisisa kuti vana vangu vachaita sei, hazvina urwere here pakati, uyezve ndokwa ndofanira kuenda kumaSabhuku here, ndofanira kuenda kumapurisa here, uyezve kana pachinge paitika nyaya dzakafanana nedzidze vanenge vatadzirwa vanofanira kutora matanho api. Senzira yakatorwa iyi idanho rakanaka here kana kuti kwete? Ivo vana vachibvunzwa nevabereki vari kuti ndivo here vakaita kamusambo aka, vari kuramba havasirivo, vari kuti hatisiriso. Kana vasirivo then muridzi wegejo kana akananzvisa vana vapupu zvakurevei, zvoitwa sei ende zvichapera sei? Zimbabwe tibatsirei, katumirai ka WhatsApp message panhamba dzinoti 0718 692 244 0718 692 244. Tsudzirai chimwe ichokwadi. muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudza zutika matemana wose enyika ino. Paka gutu zvekwagutu chiri kuti tani. Ndapindira kwagutu muri yeZimbabwe. Kwagutu kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yekuti kune mwana akaberekwa ari mumwe chete nababa namai vake. Baba vachibva vashaika kuchibva kwasara baba chete, kwasara baba vakashaika kukasara amai chete. Amai vasara vari pamba vakararama. Sorry Zimbabwe, akashaika ndiye amai kuchibva kwasara baba. Right, iko zvinozvi baba sezvavanga vari vasara ndo vakazorwara iko zvinozvi vachigara mushure mekuisirwa mushandi nemwana wavo. Baba avo vanga vane makore anokwenda kuita iwo 4 years vari panhoo vakarara vachirwara. Mwana komana aizama nepaanogona napo achivaendesa kumadoktazi, bombodzoka pamba, kuendesa kumaprofita, kuendesa kuchivanhu, achizama kuti baba vangu dai Mwari aita kuti vararama, kutaura kuri kuti baba ava vanga vaine 74 years. Pa 74 years ndopa vatisiya, ndopa vazofa nematambudziko. Baba ava vafa kudaro. Mwabandu wakaudza mwana komana kuti izvo ndiri kukumbirawo pamunhu ndiri kugara naye panapa ndishedzere mwana komana wangu auye pano. Chikonzero inini ndiri kuona ndichisina mazuva, ndava pedyo nekufa, but ndine mashoko andoda kusiyira mwana wangu kuti azive kuti ndafa hangu, but achisara sei, agogara sei, uye zvichandipedza nezvimwe zvichena ndezvipi. Vanoudza mwana wangu kuti izvo mwana wangu ndaona wakaruza mari yakawanda, asi ungade ukabudisa chimwe chinoonekwa nenyaya yekuti waida kuti baba vako ndirarame. Aiwa zvanga zvisina kushata, asi ndaona kwandiri kuenda handichisina rwendo, ndiri kuona ndichidanwa, asi vese vakabata pandiri ndiri kuvaziva. Vese vakabata pandiri vakakonzeresa kurwara kwangu, vane chokuita pandiri ndiri kuvaziva. Asi zvondoda kuita mwanangu ndezvekuti ukada tikasiyana kuudza mashoko, ukafamba nemashoko tinogona kupedza musha wese tikafa. Chikonzero inini ndafa nokuda kwemashoko iwo zvakare, uchanovharirwa zvakare wobva wafira mujere. Saka nyaya iri panapa ndiye kuti famba zvakanaka ugotsvaga, asi kana ndichinge ndafa ndichakuzarurira kwauchafamba nezvichaitika, pachabuda zvichaitika. Asi handina mutoro wakabata kwandiri, kunyange madzimai vakaroorwa verudzi rwangu ndo vandiuraya. Right? Mwanakomana vanhu vafa, vavake vafa, vavigwa
vapedza zvese. Mwanakomana anoisa shoko rake mudare achiti, ndiri kukumbira kuti muchiri pano hatingaite here mamwe masviko kuti tizive kuti murandarume chakamupedza nechakafa chii, kwete baba vangu vega, kunyange vakabva kumashure tagara tisingambofambi tiunike. Vakaonda vanga varipo vakasimudza maoko vachiti, shoko rauya naro mana ishoko guru, asi chinonetsa ndechekuti hatina mari dzekuti tifambire chita ichi. Mwanakomana achibva ati, ndine pashoma pandinapo, tikafamba paviri kana patatu tinogona kubuditsa cheni. Umwe akabva taura arimo muzvikanzizvo uri mwe mukadzi, aiwa ndinoziva kwakati pakati karufu kwedu ndokwatakaenda, pati kune zvakabuda ikoko. Vachibva vafamba vachibva vaenda, munhu achibva ashevedzwa. Munhu paakasheva vakataka kuenda ikoko, vaenda ikoko ndokuzoshevedzwa munhu kunzi ngauye panzvimbo. Munhu achibva asvika panzvimbo achibva amira mberi kwavo achishevedzera achiti, veukama ndivo vandiri kuda pano, mungave vadzimai vana vevanasikana ngavebve pano, asi ndiri kuda veukama. Veukama vandiri kuda kunyanya madzibaba nemadzitete vedzinza wakafanana nemurume afa. Zvikanzi pati pana pandiri kukati kutaura panapa, ndiri kukumbira kuti chakuisirai mugomo wemvura apa. Mumwe nemwe ngabve nekapu yake kumba, handini munhu achakwira mvura iyi kubva mukapu yemumwe munhu yambomwira nemumwe munhu, ngamwe mukapu yake ega yabva naye kumba. Uchipedza kumba wotora kapu yako wobva ita sei, wobva waenda. Baba pati nemhuri yeZimbabwe vanhu vakadochimwa mvura ipapo, munhu wese aite senge uda kukotsera, senge kuti kanganisike ipapo. Zvikanzi ndiri kukumbira ipapo mumwe kechipiri, but muchitaura nezvezita remunhu uyu kuti nengi tiri kukumbira kuti munhu akakudya kana kuti ane zvaakaita zvigobuda. Vamwe vakatanga kutanga kuvhunga ipapo vachishevedzera kuti ini ndakaita zvakadini zvakati, but nefamba nanhengi vachiita zvikwete vari veukama. But pavakazobuda apa, mwanakomana nehama dzakadziripo vakatanga kushevedzera kuti mashoko ari kubuda muri kumanzwa here, vamwe ngatirekodhei tichinzwa zviri kuitika. Vanhu vapedza kudaro, vanhu sabhuku navanhu ngaripo zvikanzizo, mashoko ari kubuda panapa akaoma, right. Pane vanhu vakataka kuti singakurwara nenjere vanokwenda kuita 4 pavanhu 17 veukama nababa vanga varipo pavanhu 4 hour. Ndo pakanzi zvakuenderera mberi izvi dai machimira titange neivava, then vamwe vozotaura vachizoudza ava vanga vabudirwa apa. Ndo pakataka kutaurwa, saka munga kutobvisa hembe ipapo veukama achibva shevedzera kuti izvo vanhu vakanga varipo kusanganisa sabhuku. Zvikanzi sabhuku hamusi hama yedu, zvamusiri hama yedu, kana vanhu vachinge vagara apa vakunzwa zvakanaka mochivaudza kuti mazivei. Ndopataka kuudza sabhuku. Zvikanzi panapa mashoko anga achitaurika ndiye kuti mese kubva uyu ataura zvakati nenyaya yemufi, uyu ataura zvakati nenyaya yemufi, but mese zvamuri apa mabuda muchinzi mune chokuita nemufi. Mwana achibva ati, ndiri kukumbira mubatsiri pari zvinozvi, imbosiyai vanhu vakadai ndichazokushedzai inini kuti tidzoke tienderere kumberi. But masiri wakaitwa vanhu ava, vanhu vakuita senge vakurwara nokuti vamwe vari kutozvimesa, vamwe vari kubvisa hembe dzavo, vamwe vari kutori kana akabuda kutaka kufamba kana akasadzorwa kwaari kuenda haadzoke. Saka vane vana vavo vakatochengetedzwa, vane madzimai avo vakatochengetedzwa. Saka vanhu vanyanya kukwara pa vanhu vechirume, vana tete vamwe vangakaroorwa, varume vavo vakatoshevedzera kuti inisu hatingendere madzimai akadaiso, vauya zvakanaka vachiuya kurofu, asi kana vakudzokera vakadaiso zvakaoma sei vakutochengetedzwa varipo papo. But mwanakomana akashevedza mubatsiri kana kuti akabhadhara mari abva ati kumubatsiri, ndiri kukumbira mumboenda. Mazuva aendesa kumberi anokwana 2 weeks, but vanhu vari kuita sei, vari kurwara. Muri kuti veukama vari kurwara mushure mekunge vaunganidzwa kuti patsvagwe chakakonzera rufu rwababa vangani 17 ndo majinda kana kuti veukuru vasara mufamily imomo, varidzi vedzimba, vana baba nana tete kumunhu uyu akafa, vakoma nevanin'ina nana baba ndo vari kuita zvenezvo. Ende vatobura chinzi vese ivavo mune umwe anga achitaura kuti ane chokuita kubva pakataka kuroora kumunhu. Yes. Saka izvozvo mwana akati mubatsiri chimbodzokera wozouya after 2 weeks. Apa vanhu vari kurwara. Ya, pakaipa. Aunza nyaya kwagutu ndiani? Vamwe vakaroorwa pamwechete nevana nevabereki vari kurwara, vari kushevedzera kuti kodai zvanga zvaitwa pamwechete zvakaitika nezvakachibereka tozviona. Vamwe vana chitoshevedzera kuti ai maitiro anga achita baba vangu aya nemaitiro anga achita mai vangu aya anoratidza kuti amai zvechokwadi kana kuti baba vangu vane chokwadi nekufa kwemunhu. Asi matanho azotorwa nemwana ekuti imboitai 2 weeks vanhu vakadaro anorevei. Mwanakomana ari kutoshevedzera achiti kana muchichema kuti 2 weeks vabereki vedu vachirwara, ko inini vangu vakafa. Vakaita makore mangani 4 years vari panhovo.
makabotora matanho api 2 weeks choma ndichadzoka achibva tokwira 0718692244 muniti tani kona icho chikuchokera kakwagutu tibate ikaZimbabwe zvikanzi naamai bhanda paDZ3 wekubatisa vana pupu akatadza munhu ngaasungwe bonzo nakanyemba okay bosho nakanyemba uyo wekudyisa kavana pupu dai vagari veko vaita kuti iye aite pupu yake odyawo vanhu vakamutarisa aone kurwadza kwazvo ndinonzi General Baba Shami kuEpworth sorry kune vari kudya mamessages ari kuya panapa mahwani kane zvikanzi veikoko ngavamboita kuti baba ava vanzwewo bhata lekezani katendere patsogoro kanacho chirongwa zvikanzi wekudyisa vana pupu uyu ane hutsinye kwakazangarare police please get busy ndinonzi bata piwa ndiri kuStone Ridge kudhemu takachibata chimuti kuti dzvi 11 minutes to 12 KB na Bozho 2 weeks idzo dzitori dzishoma ngavambo hanzi vaimbo utangirei musindo wacho ngadzvanye ipapo mubatsiri ndinonzi Clayson Mashopani ndiri kuJohannesburg kuSouth Africa arinoti ngavatowedzera magetsi 2 weeks ishoma idzo hanzi mwana ngawedzere mamwe masondo pamusoro yeah but muri yakawandisa zvengoma KB vana baba vana tete achazovadowo futi mangwanaka but iwo zvavaita kuvabereki kwemwana uyu vanga vasingazvione here kundiosoko zvinosvika zvakuda kugadziswa mukoma KB anogona kuzosara yari wani kuvanhu vese vakazofa pakaipa vakuru venharaunda vari kuti kudini ndio patamirira kunzwa kuti mwana uyu chikonzero ana wakataura naye akangoshevedzera kuti ine zvandaita tichasara toonana achivakwira basi todzokera kamuchirongwa chedu baba Isabel hanzi mubatsire ngambosiya vanhu vakadaro taneta nevaroyi ndinonzi Brighton Murimba ndiri kubocha kwamarange asi vanhu vakadaro yes vanhu vanokuvara vanhu vanokuvara vanochowa zvinorwadza kuti weukama baba Isabel ndiye anofunga kuita zvakadaro ipapo ndo pakaoma mukoma KB kuti nguva yese yakatambura vanhu vachipedza mari vachifamba vachiita se vanhu vachitoziva zvavo kuti vane chokuita pamusoro pechinhu ichi wekudyisa vana pupu handina shuwa kuti ane mwanawo nokuti akaoma moyo ndinonzi Tanaka Mupambi munhu atori nemhuri baba pati atori nemhuri atoriwo nevana vanotokanganisa saka sei kuzoita izvozvo hatizivi kuti mweya iwonenge wapinda munhu zvambotaurwa zvekuti asenda meseji achiti tanga wamboona kuti kwauri zvinoita here kana wozozviitira vamwe pane muteereri angotumira meseji yokuti mwana uyu ngaasiye vanhu ava vakadaro vachimborwara hapana kumboti ngavaregererwe sei sekutaura kwataita kuti zvinorwadza kuti uona kuti baba vanga vari panhovo 4 years vachirwara vachitambura wozonzwa kuti nditete amaipezwa munhu aitomboya achichema-chemawo achikurega uchitambura pakadaro ndiye wozobuda ipapo 10 minutes past 12 ndopafika nthawe pari manje Pastor Stony paHeathcliff extension vakachibata chimuti kuti dzvi madzinzwa akadzatsudzurwa nababa Isabel Bozhongora mungabatsira seiko mhuri idzi tibatei pa 0713938538 kana pa 0718692244 iWhatsApp number iyoyo zvakaoma zviri kuitika baba Isabel zvinorwadza baba pati pane here update yamazonzwa kubva kukaZangarare hapana chatichaitika sofa hatisatanzwa nokuti nyaya yakaenda kutozoona murume akutopotera kureva kuti kwaakaendesa nyaya hakuna matamano atatorwa apo mazuva ari kufamba kokana zvichikuwadza tinorekana mumwe awa ndizvozvo Joshua Masedzanwa weCaps United padomboshawa pashowground zviri kudekedza here musakanganweka kuti mutambo weCaps United neScotland FC kana kuti Scotland FC versus Caps United uriko musi weSunday 31 May 2026 kugomba National Sports Stadium chakachaya ngatimbozadzaika ngatisadzeika vakomana but chandozere chekuti matimu acho ese akarongeka yes anoita kuti vanhu vaende kuground ende vane masupporters so masupporters eScotland FC mabviravira masupporters eCaps United kepe bhora ko 60,000 sita nevana vemuZimbabwe zvisine apa tikutaura nyaya yebhora timu yakunogona ngeisiko but tikutaura nezvebhora remunyika medu unosvika unoonawo kuti nhandare yange yakavharwa iyi yakarinovetwa kusvika ende iwo unosapota imwe timu
asi uchanoona umwe munhu anoti uyu anogona hake haazokwedu wedu but anoita sei pachazonzwa national team kotozoita kuti uyu anogona kukwana uyu chero asiri timu yandosapota plus izimbabwe kai ndizvozvo iplus 263 nyika yedu okay mukoma kepi nabhozho tiri kurwadziwa kuno tashayikirwa kane umwe kondakta wedu gamba redu anonzi Zino nhasi ngazorore murugare ndi Albert Dzakatira pakuwadzana zvinorwadza nematambudziko zvakaoma chokwadi chemaine tadoko tiri kunzwa kuti pane tsaona yaitika kugokwe gokwe neyebomba nzvimbo iri pedyo neyebomba ndofunga kuti 23 kilometers unosvika mugokwe center tichanzwa zvakawanda akakubva kumapurisa asi hanzi pane bhazi ipapo raita tsaona chokwadi mukoma kebi zvakaoma chokwadi rekezani kati ngoona kuti message iyi iri kuchokera kwakuponi kuchokera kubhindura kwapodumba ati ndiri kuona Bhozho akasuwa amake Nosa musi weSunday kana vamwe vedu vachigara vachingokundwa zvinoita kuti timboita nguva yekurangarira it's okay kana tikaramba tichikuina tega vanhu vachiramba vachingokundwa tomborangarira kuti ndovamwe vedu vamwenyu wapi tichaguma takutoshaya vekutokunda ka vamwenyu veScotland FC Scotland ndavanoziva urisekwa mutungamire mapisa ariko mutungamire Solani ari kumapisa mukoma kebi anogara akachibata mukoma anotonedza mukangweresa masaisai mutungamire mapisa unonza chinze mandipa unherera anoti ndibhabhaka anenge achigera kwanza munenge makundikanganisa nyaya yekwazvimba muchidimbu yakamira sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndakataura nyaya yekwazvimba yekuti kune family kana kuti muri yanga iri mukati mekunetseka mukati mekuti izo jamba rushava nezviri kuitika kuti vanhu vanga vachingofa zvisinganzwisisiki vanhu vachirwara vanasikana vasingaroorwi vachidzoka kuvarume vamwe vachipiwa vana vari pamba vamwe ndingangoti zvaitika mufamily hakuna aita chinooneka nechinobatika uyezve vanhu vakazoungana vaungana kudaro vakatanga kutaura kuti anyway toita sei tichasvika rini uyezve tiri kuenda kupi tiri kutoparara ndati tiri kutopera kusvika vadzizvo ngatishande mubatsiri vatsvaga mubatsiri achibva asvika mubatsiri paakasvika izwi rakabuda mashoko akabuda aibva kune vamwe baba vari mufamily vanova ndivo vakuru vachishevedzera kuti kozvamashevedza uyu zvaanenge mwana mudiki anozivei anoitei dai mashevedzera munhu anooneka anozvigona here zviri kuitika pana pandidi kupedzerwa nguva kusvikira titova tutaura kuti vanzi aiwa hapana chinobatsirwa pano kusvikira mubatsiri ataura akati izvo ini ndauya pano matambisa nguva yangu ndatambisa fiwe kana matandisushenza izi bheta mudipe mari yangu ndiite sei ndidzokere hangu ndokuti ndatouya ndafanira tishande ndokudetsana paipe kusvikira wazonzi mubatsiri no pane kunetsana regendendi ndidzokera ndokubva takakubala kufamba achibuda kunze kweyadhi kunova ndiko kwanga kwakamira motokari ari mukati mekufamba asvika pagedhi achibva adzoka akati pane chadakangano ndokutora badza ndokubva angochera gomba raakachera kungochera kuti rega ndichere gomba iri iro gomba iro ndo rinosara richindirangarirawo nekufamba kwangu ndobva akudzokera akuda kunobuda gedhi zvakare zvanzi ndachera ndikasiya gomba riripo pano pane vana pane vana vadiki vanogona kumhanya mumwe akatsika mugomba anogona kukuwara ndine ndichawana mhosva chikonzero ndinechera ndachera gomba ndobva adzokera ndobva angofutsira gomba riyari afutsira gomba kudaro ndobva arowa pasi baba pati nemhuri yeZimbabwe zvakaitika pamba apa baba vepamba apa havasi kukwanisa kurara pamba havasi kukwanisa kugara pamba vari kuti vakapinda mumba mavo vakarara usiku ihwohwo vaichema nekuridza mhere mumba muno mune nyoka ndokutiza vachienda panze vaenda panze mukadzi nevana vakati izvo kana pamwe zviri pano endaiwo panext door pane hukama vakaenda panext door vanomhanya zvakare vachibuda kusvikira vaenda pasi peumwe muti uri mukati menzvimbo ishi kana vari panze havana problem vakakupinda mumba chete mungave mehama mungave maoni mumwe vari kunetseka chikonzero vanenge vachiona nyoka yakutovaruma baba ava musi wandakataura wewe rakachiore zuva rechi16 kana risingakanganise vatopinda mu1920 iko zvino zvari panze mhuri yavo kusanganisira mukadzi vari kuenda nechikafu pasi pemuti ndine urombo mhuri yeZimbabwe mvura iri kunaya baba vanopiwa hembe dzokupfeka asi inzwai zvimwe zvinhu zvimwe zviri kuitika baba vari kukwanisa kuenda kumunda vari kunorima vanokwanisa kuita zvese zvokuita chavasiri kukwanisa kuita kupinda pamba pachivanze parivanzi havakwanisi nekurara mumba ndiko vasikwanisa asi pamuti apa vanenge vachiita zvinhu zvavo saka zvakazoitika musi weThursday ndichipedza kutaura nyaya veukama vakutoreva kuti izvo chaakutinetseko zvino ndechekuti pane tsoko yakauya pamba yakatanga kumboonekwa muvhileji kune vamwe hukama ikangonzi tsoko inoonekwa kwayakaita takazoiona iko zvinozvi iri pamusoro pemba ichifurunura uswa ende mafurunuro ari kuita uswayo iri kutanga kumashure
nekumberi, ikatora kumberi yotora kumashure, ikatora kumberi ndi kumashure kwatovhurika, asi uswa ikautora iri kuenda nawo pasi pemuti pari kugara baba ava ndo pairi kuisa. Hey, ende tsokwa iyi haisi kuvhunduka vanhu kana kuita sei. Iko zvinozvi pamusha zvakare pari kunzi pataka kungoonekwa nyoka dzinenge dzingotendera dzichimhanya, asi ivo vakabvunzwa vanoti handina chokuita chikonzero, inini handisi kukwanisa kusvika pamba ipapo. Ko imi muri kuonawo nekusvika pamba, vari kuti ndiri kuona kusvika pamba chikonzero, ndiri kuona chi, ndiri kuona nyoka. Ndakapedzisira vachitaura nyaya yekuti izvo vagara pasi kuti vashevedze zvakare munhu uyu, asi zvange zvakutaurwa ndezvokuti mubatsiri ari kushevedzera kuti izvo ndiri kuda kutaura nemunhu anova ndiye akandikonesa kushanda pamba apa ndichibvapo, ane mashoko akataura akafanana nemunhu andituka. Zvikanzi anotaura nemisei asi kwanisa kupinda mumba, zvikanzizvo kwandiri kunoko hakuna chinhu chaari kuona, zvese zvaari kuona zviri mumba. Saka kuno kwandiri anogona kuita uyai naye kuno. Saka mubatsiri ari kushedzera kuti baba avo ngavaende kumubatsiri unotaurirana kwanzi vasauye vega, ngavauye nehama dzavo. Ende pamba ipapo ndati ndiri kuda kupashanda, nokuti ndiri kuda kununura vanhu vepa ivavo. Ende paakabva akati wangu handina kubhadharwa, asi ndichasiya ndaita zvokuti murarame. Uchimidzi vari kuti nokuda kuzviitika izvi nyaya dzakachiitika mufamily dzenge dzakamira chikonzero zvaishanda kuvanhu ava zviri kushanda kuna baba. So tamirira kunzwa kuti vakwanisa here kuenda veukama vese kuenda kumubatsiri, ndo pairi ya mazvinzwa kamuri yeZimbabwe chiri kuti kudini. Yekumuri yeZimbabwe yakamira yakadai. Pane vanhu vakapinda musango, vanga vari mukati mekutsvaga zvichirwa zvepasi zvakafanana negoridhe. Vakomana vanokwana kuita 4 vari mukati menzvimbo yeGwanda, vari mukati mekucheka goridhe, vachera goridhe. Zvavo zvakanga vachiita zvanga vasingabude, zvavo zvakanga singaite hapana changa chichibuda. Vari mukati mekutombonetsana vachimbochinjana. Yeye vakomana tiri kuda vanhu pano patiri kushanda pano vanoti ivo vakamboita muko wokuti tiri kupedza wiki tiri pano hapana ari kubuda. Kana tina unotenga chikafu tiri kunotenga tese todzoka pano. Tichirara panapa tiri kurara pamwe chete, hakuna kana ari kuenda kubhawa. Tiri kufungidzira kuti pakati pedu pane vari kutisvibisa, vanoenda kana kunosangana nevakadzi vakawanda. Pavari kuzopinda mugomba muri kutisvibisa zvimwe kuti zvimwe zvacho nzvimbo dzinoyera. Saka tinoda kumboti timbozira kana kuti kutsanya. Kwandiri kutaura muri kunzwisa kunosvibisa kwakafanana nokuti unongosangana nevakadzi unogona kusvibisa nzvimbo, asi hapana chaibuda kusvikira vazoita nyaya yekuti vari kuda kutsvaga mubatsiri. Mubatsiri achibva ati iye inini pachangu ndinokwanisa kukubatsirai asi ndine zvandinoda. Vakomana vakati izvi inzwai kuti titsvage mubatsiri kuita kuti tatambura pano hatina chatiri kubudisa, tiri ngonzwa kuti kwarira mhururu but patiri isusu hapana pachiri kubuda. Zvikanzi chitsvagai shoma yakafanana neyakati kuti ndingokwanisa kuudza vekwangu kuti ndine kwandiri kunoshanda. Ndobva vatsvaga mari yakatsvaga yanga iri 380 US. Pa 380 US yakabva kumba, kwete pabasa nekuti yange isingabudi, yakabva kumba kwemumwe 1 ari pakati pevanhu 4 akatumira kumusha kuti veduwei tivigire mari kunoko. Kana pane zvazoitika ndobuda munhu aita senge ari kuriska kuti hapana, ndobva abvisa mari ndikubva vashandirwa mukoma KB avanoita 2 days ndobva vabata chinhu. Vabata chinhu kudaro mari ichibva yabuda. Mari yabuda mukoma KB, pakabuda mari. Vanhu vandiri kutaura izvezvi mumwe nemumwe ane mota yari kumhanyana, mota svinu, ende vanhu kuronga zvekuita mabhizinesi avo. Right, vasati vaita izvozvo zvikanzi veduwei chokutanga chatiri kuda panapa tine mari yatakachachwa, ndo mari yachataka kubvisa. Asi musati mabvisa iyoyo munobvisa une mari yangu inini ndakazobvisa mari yokuti munhu auye kuzotanga basa pano. Yes. Mari yangu nemari yebasa. Vakomana vaitane vatanga kundisa. Munoziva zvimwe zvinhu mukoma KB. Mari yakunaka. Havachadi kuti vadzosere mari yemuridzi. Azviite izvozvo. Vakomana kusvika pakunetsana. Hey, toita sei panapa? Vatonetsana. Mari yemunhu haichabudi. Kusvikira uye afona akati inini paya pamakati mune mari yamuri kuda tanga tisina mari chikonzero hapana chaibuda. Yes. Ishokwadi tiri kutenda kuno kuzvinhu zvakabuda, asi mukugara kwedu tatizinge tiri kunetsana. Mubatsiri ndokudhiraivha ndobva aenda ikoko, achibva asvika akati ndoda kuti ndikuonesei makauya kwandiri muchichema ndakaita sei, saka chiri kunetsa iko zvinosiye tanga imapa munhu mari yake. Vanhu vari kaungana varipo ipapo, 1 kwakutosimuka ipapo kwakutora bhemba kwakutema mumwe wake. Iye akaita zvinhu izvozvo akatotiza
zokuti kana pagomba pacho asi kudzoka. So uyo yakatema uyo ikatozobva mari kubva kumubatsiri achiti no rega titapise munhu uyu nokuti vanhu vari kusvika panguva yekusanzwisisana vachibva vamuti tiri kukumbira kuti iwewe wacho wakakuvara ndiwe wakabvisa mari yeye, tiri kukumbira kuti iwewe utore off uchigara hako kupi kumba uchirapwa, asi mari ichazobuda kana wadzoka. Ko goridhe ravakaona riri kupi? Goridhe ravakaona vanhu vakatoshiyana, rakatoshiyana ende vai vakatoramba kuti hakuna kuri kuenda mari. So munhu angatsvaga mari pakutanga sezvo wanga usina mari akatokoreta mari kubva kumusha haana kudzoserwa mari, haana kudzorerwa mari yake, achida kuti adhimande mari yake achibvarwa nebhemba. So mubatsiri akatosvika pakuenda ipapo akati orati mari yamunaye but hazviiti kuti imwe munodya imwe mari musingatsvage imwe mari. Yes. So iko zvinozva ndiri kutaura mukoma KB ndezvekuti apa vakomana vari kushanda asi kuzvinozvi mari cho hapana chiri kubuda. So mubatsiri akabvaenda panext ndo papaita kuti mheremhere futi kunzi mari yabuda iripo ipapo. Saka ivo vakushinzira vaziti takuchidzokera mari yei avachisina munhu achibhadhara so ntoda mari bhadhara amuchadzoka. Saka uyu achibva atora chinzi kana uchinge wadzoka saka nzvimbo yako yaunoenda wega ndokwachichabatsirwa uri ikoko. So mashoko anga aripo apa ndeyekuti hongu mungabatsirwa asi kana muchibatsirwa imomo chinokukondisai kuwirirana nokuziva kwamakabva kuti ndikupi chii. Arega timbonzwa kubva kodiwa vateereri 0713938538 0713938538 Kanyemba naBhozho ndakakubatai zvakanakisisa. Ndinonzi Dennis Jerera paDowndera, baba Shailini Jerera. Chikufamba ere regai tinzwa nhasi tarisane zviri kuita WhatsApp platform iri kuita kuwiwisha mbari wangu messages kuwanda kumweko kwaidaita. Right, kana muchinyora messages nyorai messages ka asanyanyo kureba nokuti panapa pane zvari kuita. Okay, icho chababa vekutiza pamba uyo hongu baba avo ndiwo vakavhiringidza but mubatsiri atadze kuita basa but nawo nyaya yacho yakunetsa kutonga nokuti mubatsiri uyo ari kuitawo mashiripiti ake pamba apo ita 4 kuna Victor Katiyo, James Majagada Veremu, Mai Makoni Nobel Chabeta Kamanura, Tinashe Gotora, Miriam Charovedza, Rebecca Fosa, Esa Kanengone Muningiwa, Manyoso Madeko Famba Zwawo, tichaona Shumba, tichaona Kamboa, Forgive Nyamadzao, Mainosa, Chigwedeza Mandombo, Israel Tembo, Madziwanzira Denford Chari, Farai Nyamano, na Miseki Chigubu, Dinoz the Radio Inspector, Shekman Matono, supporter Yechele. Yes, mubatsiri arikuti ndirikuda kutaura nemunhu akandizvidza akanditarisira pasi pandakashedzwa kuti ndozoita basa pamba apa, right? Asi veukama uyai nemunhu iyeye titaurirane, right? Ndofunga kana wakataurirana basa notanga kufamba zvakanaka. Even baba ava nyoka yavari kuona inodisappear. Baba Isabel, muupenyu rega kutarisira munhu pasi. Icho ndo chokwadi ichocho. Even munhu ari kutambura nhasi chokwadi kutambura kusvika palast number asina chokubata rega kumutarisira pasi. Ane chaanogona ende mweya wakamusika mweya muchete ndiwo ndinawo, right? Niwo uinawo mangwana zvinoshanduka munhu iyeye oita mbinga iwewe zvako zvobva zvadhakwa unomupfugama. Amai 29 minutes past 11 regai kandimboshedza K-Chaps mudariro ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangotana 10 minutes past 11 pa National FM chitatu 27 May 2026 tiri pakati pakuperekeza kagambara dziko Brigadier General Retired Donald Silundi Chuma amweoka ari kupendesiwa kansiku ya lero uno mabva mafara kuchokera kuna mtsogoleri wa dziko President Dr. Ede Munangagwa pamwepo kapagogomeza ka ulendo urafambiwa ka na gambara dziko kufika ka azatisiye zvimwebzo kabzira zapasaka kuti iwo mtsogoleri wa dziko akwanise ka kwapasaka ulemu wa gambara dziko ndosaka ntsiku ya lero uno ka wantu aunjikana kumanda yanipendesiwa ka magamba ya National Heroes Eka kumweko ka kuri kupendesiwa ka gambara dziko Brigadier General Retired Donald Silundi Chuma aratisiya ali na makore 71 ya kubaliwa mambuyo makudala kwa nthawi Itali ntsiku ya 15 May 2026 kunyumba yao ya Nkulumani kwa Bulawayo asiawana anaye lekezani kati kumbuke iro ganyu karada pata kubulikiza kanango kanyumbo kuchokera kakuna zinotongwa nemivanhu kusvika dzagadzirisiwa nemi saka nyaya dzose dzinoitwa nevanhu icho kwadi pa
paka mapindira papi ichi mkoma KB ibocha bocha marangi right vana vakura kune vanakomana vakarora kune vanakoma vasikana vakarorwa nevana vari pamba asi vachiri vadiki baba pamuri iyi vakafa ndati vakatisiya nguva yamwari yakakwana vakaturwa nenguva nematambudziko then yoroshi zvadaro mhuri yezimbabwe inzwai zvakuitika amai vachiri kuzvinzwa amai vari pamba asi chokwadi chakanaka ndechekuti amai ava vakura makore avo anenge agori kutaura ingave 72 years dzekurarama vachirarama vaine 72 years vana vakaroorwa nevana vakaroora vane misha yavo asi vanouya kuzosangana pamba chikonzero ndo pamba pavo pamba pevabereki vachia kuzoona amai vavo baba vakafa mashoko ari kubva kuvana tiri kutya dzimwe dzenguva tinonzi tatenda botswa pane murume akapinda munzvimbo iyi anoita zvekushandira ari muprofita murume uyu izvezvi akauya pamba pedu ndokutanga kugara pamba tikaenda kunobvunza mama kuti murume ari panapa ndiani vanoti mubatsiri muprofita pamba izvezvizvi zuva risati rabuda vanhu vanenge vatounganawo mukugeti vamwe vatopinda mukati vakamirira kushandirwa pamba pari kuzara tikabvunza mama vanhu avandevezvi kanzi aiwa vanhu vemubatsiri uyu ari kugarawo pano achibatsira tinogona kuwana zvimwe zvatinowanawo saka ndakamupa nzvimbo yekuita sei yokubatsira munhu wandiri kutaura uyu anoenzana ne30 bhoni yemumba medu ari kushandira uyu mubatsiri uyu tikaudza mama kuti tiri kuuya kumba vanoti handidi mwana anouya pano asina kundiudza kuti ari kuuya wese anouya pano fanira kutondiudza kuti mama musi wakati ndiri kuuya patinoenda kumba ikoko musiyowo tinowanika munhu uyu anobatsira pamba achinzi nhasi ari off asipo abatsiri vamwe vedu vakazoenda pasina kutaura kuti tiri kuuya ikoko ndokuona amai vachiwacha hembe kusanganisira dzemubatsiri uyu hembe dzemukati vachiwasha vamwe kusvika vatoona kuti murume uyu ari kutopinda mubedroom ari kupinda muimba yemukati yaamai ndo maari kurara chinove chiradzo chokuti murume uyu ndiye baba ndiye akufambidzana nani naamai asi amai tikavabvunza vanoti aiwa mubatsiri ndangomupa nzvimbo yekubatsira tikatarisa zvakare vana isusu murume uyu isaizi yenhamba boy na 30 bhoni yomba medu mwana mudiki kuna amai vedu asi iye murume hachavanzi akutofamba achitotaura kuti iyewo sokuti pamba ndipikwa marimira ari kutozviti ndini marimira akutora zvinhu zvepamba achitengesa kuti tibvunze mama tiri kutya munonzi mandituka munonzi matenda botso kana kuti mandinanga kuti inini ndiri nzenza asi tiri kuzoona kuti ndizvo asi chata kutirwadza ndechekuti pfuma yepamba yakupera murume uyu ari kutengesa ukavabvunza mai vari kuti hapana chanotaura siyai munoti ine handisi kuzoona here kuti zvinhu zvatengeswa lesi tine mbudzi dzatinoziva kuti imbudzi yekwedu yakatengeswa panhenge ende munhu anotera choti kwanzi ndini vanhenge sara ari kushandisa ndo seresilimu yedu kureva kuti ndiye ave baba vedu isu hatimuziva hatisati tataura naamai asi zviri kuti hatiri kuzviona totangira papi zimbabwe mangwana tisamuka tine mhosva vana ava vakawanda sei ifo yes vasikana vangani vakomana vangani vakomana 2 vasikana 2 vese vakura no vana ava i5 pane 1 mudiki ari pamba vasikana 2 vakaroorwa vakomana 2 vakaroorwa nimwe mukomana 1 mudiki ndiye ari pamba ari kugara naamai anova ndiye akuzotaura kuti aiwaka murume uyu anotorara mumba umu anotowachirwa nokuti varisipo vanosvika vachibvunza zvakamira sei vakutozivisa ndo zviri kuitika mubatsiri ava nenguva yakakura sei achigara pamba izvo tipinda mu5 months pakauya amai vachibvunzwa vakati kudini mubatsiri nanhasi vanoti mubatsiri
wakambovabvunzira amai kuti auya kuzobatsira mhuri here kana kuti chii? Aiwa, mubatsiri vanoti ivo vakambobatsirwa ende vamwe vanhu vakutoziva kuti mubatsiri, saka pano ndo paari kugara, ndo panouya vanhu vachibatsirwa, ndo paakabhesa. Mubatsiri ari kubhadhara renti here pamba paari kugarapo? No, izvizvo manje amai hapana parumboti ndipe mari renti yakashota tasei, ari kuzviziva ndiani? Ndaamai vari kugara pamba. Hey, saka vana ndovaunza nyaya. Vana ndo vari kuti toita sei, isusu hatingakwanisi kuti baba kumunhu ari zera redu, mwana mudiki ari pakati pedu, asi dai vaitizivisa taiziva taiziva toita sei, ende kuti tibatira kuti baba vedu vari kuramba. Zvikanzi vana avo ngavasiyane naamai wavo kana vasiri kudaka kutanda botso, ngavangoenda kune hama dzamai vanoudza kahama dzamai zviri kuitika. Ndinonzi Stuart Kambarami, ndiri kunoko kuBorodale. Baba Isabel, kwanzi ngavasiye zvakadaro, hanzi ngavasiye zvakadaro kana vasiri kuda kuzoita sei, kuzotanda botso. Ende pane shona iyeya yandinonzwa yekunzi chikomba chaamai ndibaba. Kana vangokudza ndodana neuyo unofanira kutoti dedi. But amai havasi kubuda pachena. Vana vakutoona munhu anobuda mubedroom anowachirwa hembe dzinowachirwa nemudzimai, zviri kuitwa nani? Naamai. Asi kuti wabude kuvana kuchokwadi kuti munhu uyu baba venyu vari kuramba, handizivi kuti vari kunyara here kuti izera revana vangu kana kuti mudiki kune chii, kune vana vangu. Zviri kunzi naNobert Chabete pachivaka nenyama kurongwe, amai avo irombe havana hunhu, vari kunyara nehunhu hwavo. Mubatsiri ibva ipapo hokoyo nerayoti, vana ngavaende kwanana sekuru hanzvadzi dzamai vanotaura nyaya yavo. KB chiridza fesifara yekaya kekuti chikomba chamai ndibaba, asi amai havana kutaurira akavana kuti ava ndio baba venyu. Saka havasati vababa, havasati vababazve, ndibaba dondo. Ndimutsirewo Katinashe Gotora Rufaro Kamanuro Raki Makanjera, maita kupita zuru Alfred Mafrato made kufamba, Inspector Chindito, Mashija Twins bomba paplotia, Traimo hanzi Traimo Liba, Victor Katio Shekmeni Matono Calvin Jwau, Esa Kanengoni Regaisa Murugwaya, Amake Makoni, Tichaona Makwerere, Amainosa Prominent Mandombo, Innocent Manyoso, Robert Veremu Dizaichi Gwedeza, Elias Arumando, Ndinonzi Nobel Chabeta pachivaka nenyama. Baba Isabel, nyaya iri kutaurwa nevatereri yokuti vana vakambonopotera kunana sekuru hanzvadzi dzamai vakamboendere ikoko. Avasati vari kuda sati kutaura nyaya yedu, tiri kufungidzira dzimwe dzenguva vachava vakubvunzwa kunzi vana vasvika nenyaya yakadai. Once yangobvunzwa kubva kunana sekuru, tatova nemhosva kuti mune zvamakaendesa, saka mandinanga. Kanyemba naBhozho, vana avo ngavasarwe shanje dzababa vakafa, ngavasiye amai vazvifadze vadekedzerwe hanzi vafadze miviri yavo. Vanoita ngozi vakabvunza amai chakashata chete ndechekuti hanzi ndechekutengesa zvinhu zvepamba chete zviri kuitwa nemubatsiri uyu. Eji haina basa, rudo ndorero vaviri. Ndinonzi Warren Ndoro, ndiri paEastview. Baba Isabel, asi pandiri kuda pane nyaya ndevekuti kana munhu auya pamba ichisi secret, right? Kana dai vachibuda mama vachienda kunoita zvinhu zvavo kunze, mama vaunza munhu pamba. Yebo. Kana auya pamba ichisiri secret, ngavachiudza kavana kuti ava ndi baba venyu ava. Asingada akaurika kuuya pamba achiti handiendi kunoti baba kune munhu akaenzana neni, auenda hake. Asi anenge achiuya pamba anotora achitoziva kuti ndiani ava, ndi baba. Manje mama vari kuramba vasi kubuda pachena. Zvikanzi mubatsiri. Ko midziyo property iri kutengeswa iyi, sei mubatsiri ari kutengesa property? Ndi baba akapamba. Alright, maybe mati midziyo kana kuti property iri kutengeswa inosanganisira chii? Kusanganisira zvipfuwo zvakafanana nembudzi. Okay, dziri kutengeswa. So far patori nembudzi ndikuona kuti 3 dzakatotengeswa nababa. Dzepamba ipapo kwete dzaakashava iye achoshandira vanhu. Kuti mbudzi idzi hadzina here kupiwa mubatsiri uyu nevanhu vaakashandira? Aiwa, mbudzi dzepamba dzakabatsirwa ndosaka vanhu vachikomblena. Zvavakaona zvakaedzerwa, aiwa zvake yekwa anotosvika zvimwe hapana chinhu chinoshamisira kachitengesa, akazotengesa kusanganisira zvepamba. Regai tinzwe kuti wadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza nenyaya iri kubva Bochamarange. Kuti yo baba KD vakabada chimoti paka mapindira papi. Ndiria simudza mpata tirove Pakadzika iwe ndiria iwe simudza mpata tirove iwe ndiria
Simudzambata tirove Pakakumbira haniri yaiwe Simudzambata tirove iwewe haniri yaiwe Simudzambata tirove Pakakumbira haniri Simudzambata tirove pakatsika-tsika Simudzambata tirove pakatsika-tsika Simudzambata tirove pakatsika-tsika cha Tapio. Mighty Spirit for the bitter the pro. Jumanda wakachuemba kemele cash. Jumanda wakachuemba kemele. Then you're sure with the penny for. Akiora with the penny for. Simplicity horror mighty. Wakachuemba kemele cash. Then you're Jumand. Wakachuemba. Simplicity horror mighty. Rigidi vo. Chile kuti kudiniti. Baba nyendi kutaura pano. Ndapinda mungambiti nebhira dega lemo ya muswenda. Tsutsura. Sikazi hoda mwanangu mukati mungambiti ya dega. Yabo. Sorry mukoma ndafungidwa ndamu kwanza. Takada kufamba nebhira mweya. Mukoma wangu. Yeke tika Honde Valley. Ndeye kuti kune mwana akafa. Nenzira yekufa nenzira yengoro. Achienda kuhuni. Right? Mombe dzaka dzisina kutungamirirwa. Vana ndokupinda mungoro vese. Mwana kwandiri kutaura nezvake 11 years. Mukomani. Asi ane 6 years asipo. Kwira kuti tapachi 17 years. Hey. Gore rakashayikwa. Gore rino 6. Kwira kuti akashayikwa ane 11 years. Kutaura kuno ane 17 years. Asi angasingawanikwa. Akazowanikwa musi weSaturday like. Muri kuti mwana uyu angari mungoro. Yes. Ngoro ichienda kunotsvaka huni. Yes. Akafa kana kuti akadisappear. Right, akadisappear. Okay. Right. So nguva yakadonha ngoro. Vanhu vakazomhanya, vamwe vatsimbirwa, vakomana vakati wandei varimo. Nokuti zvaida kuitwa paboita sekunonzi pane paizi pane mabiko. Saka vakomana muvillage vachimwenzi vamwendaiko vachiuya panzvimbo nokuti munhu aizikanwa. Ngoro vakomana vachienda kungoro vanga varipo 7 ugari mungoro. Ngoro ndokubva yadonha. Kudonha kwakaita ngoro pane vanhu vanokwana kuita 4 vakomana, vamwe vakashikoka makumbo, vamwe vakatokuvara musoro. But nguva yakaonekwa nekuvara iyi vanhu vakamhanya vachimhanya nevanhu vari kuonekwa kuti vakwara, vamwe vachitakurwa kumaisa kuchipatara. Ndokuzogara paya pekuti imi pane munhu asimbarama asiri kuwanikwa kunenge ari kupi. Guys, inga patatora paipaika hongu ngoro yakapinda musango, but paipai hapana munhu akasara paya. Ndokudzokera munhu kutangira ipapo munhu ana kuwanikwa. Yes. Ndokutsoka kuenda muzvikoro, kuenda kumapurisa kuziisa vachitsvaka munhu. Right. Vanhu ava iko zvinozvi vakafamba vakaenda kumaprofita, vakatonzwa kuti munhu akatetereka nesango ndevamwe ende ari kurwara nenjere. Okay. Ende ndopazvakatangira ipapo. Vamwe vakanzi aiwa akatofa. Vamwe vakatonzizo isusu tinoita zvokuhuka kana kuti tine fembo. Tinogona kuti makatibhadhira mari yakati tofamba tichikudzai munhu iye achibuda pamunhu wedu achinokuratidza kuti ndakafa apa ndio pandakachererwa kana kuti apa ndio pandiri. So zvadaro vari kutsvaka izvezvi panga pane mutambo wanga uripo uri webira uri mufamily. Okay. Ndokubva paita munhu akabva muguta reHarare aine shamwari yake achiti ndiperekedzewo unoona zvinoitwa kwedu kana tichiita zvemabira. Right. Anditi gore rapera tine zvatiri kuvhara zvekuti veukama gore radarika, saka tombounganaka tichidya, vana vari kumabasa vachiudzwa vekwedu kuti vekwedu tanga tiri kumabasa, gore rakupera zvakanaka, vakawana mabasa vachiti takawana mabasa, vachipira nekupfupa vadzimu, zvikanzi handi ndizvo tinoita kwedu kupera kwegore. Munhu akanzi handi uyu anobatsira. Okay. Avo vakanaka ndokubva vaenda kudaro vari pabira paya, munhu iyeye nyakutakurwa uyoyo tuku wabuda mudziyo. Zvikanzi ndiri kuona pana pahongo makaungana, but pana pandau yasasahwira, ende language iyoyo vanoishandisa kuti vanhu vanowirirana madzisahwira. Akadayirwa nevamwe mutumba mune mudzimu mukuru yange iripo, zvikanzi ichokwadi kutsika kwako panapa kwakakosha nekuti une mwana uri sahwira vakumhorosana vari kusangana vacho. Zvikanzi right, muri kutamba zvenyu, muri kuungana zvenyu, sei muchidya nokunwa nokufara paine mwana ari musango.
Hey, vamwe ndikumburiva kuti mwana ndiyendekera zviya asina kuuya ndokuti pfungwa dzavo dzakati kune vamwe vari kumabasa but takati ngatiunganei sikatine vamwe takambozvitaura isusu kuti kana tichiita mutemo ngatiite itese iko zvinezvi ndinge ari kubasa but nzimeni imwe chete fonerei vanhu sikanzi aiwa havasi vanhu vatiri kutaura nezvavo. ndine mwana ari musango ndiyana nemubereki ane mwana waasiri kuwana akashayikwa sikanzi ko ari mugere muri kudya nekunwa nokurara mumba mwana aripi pakaita munhu akabuda pakati sikanzi pane pabiri atiri kuita panapa ka ndere kwamhofu nekuti tomboti vanhu handana mhofu munhu angauya ane mutupo wakewo ndisahwira akouya but ndiye akakufukunyura zvikanzi nemuri masumuka zvikanzi no muda kudzivisa munhu zvinhu zvarutaura zvisere ndosaka taunganazvo kana ari sahwira asvika panapa ka pamwe ndosatomutumazvo andi mukutandanisa makudo ndomukunonga ndikuhosi yes zvinooneka zvaari kutaura ndizvo ka tafamba kangani pa6 years pane ane chaawana here hapana uya uya nenzira yake mirai timbonzwa zikanzi pane zviri kuitika mwana aripo sasahwira ndauya pano handidzokeri mwana asati apano hey papa kuti zuva ribude rakadonokera vanhu kuti zuva ribude mangwana kuyedze wakadonokera vanhu isoda mwana zvakanasa kunonzi bira achisina basa vanoti ngatiende kuvana zvikanzi garai zvenyu pamadzisahwira akabva takakurondedzerwa zvikanzi kwandakaberekwa ini ndekwakati ndikaberekwa kwakati imimi nerudzi rwenyu mutori nhengi wangu pane zvakati mukadzokera kwamashure pane vakuru here panapa bvunzai kuti dzinza rinonzi rwakati mauriziva here hamuvaziva rinonzi totiriziva zvishuwa zvikanzi right tasangana ndosaka ndashedzwa pano akauya neni pano anofunga tangoya neni ndizvo munozviziva here kuti pakati penyu pane munhu ane maini but isati yakushanda and aripo here munhu ane maini pakati pevanhu vanga vakaungana isati yakushanda baba pati munhu ane maini aripo asi hakuna munhu aizviziva nokuti paishandiswa songo yamake ngwazi dzimwe nzendo taurai madzoka munhu aironga zvinhu zvake ndokupiwa maini nzvimbo itori nemakomba akatombocherwa akatodzika but ndobva zvaramba kubuda paisabuda zvinhu ndokufamba mukufamba ndo makabuda nyaya yekuti unofanira kuti utsvage munhu unofanira kugadzisa nzvimbo gadzisa munhu yako ndo pakabheuka mwana kutiza nekuenda kwakaenda anambotorwa nemunhu akatetereka nemushonga maini andikutaura iri mugomo but varudzi vese hapana vaiziva ende kubva kwakaenda kune maini kusvika pamba koigara mwana is about 47 kilometers saka veukama vazviziva ende munhu ane rimwe basa raanosenza rinotozivikanwa raitoti aunganidze mari dzake ainde kunovhura maini but paakatira kuita zvinhu izvi ndokuenda nemwana panzvimbo aine mwana kunzvimbo ikoko mwana achibva mutiza ende mwana uyu akamutiza but iye ndianga asikamuone but mwana anga ari mumugomo 6 years so nyaya yanetsa ndekudai mwana uyu paanga achigara mukoma KB nezuro ndo pakazotanga kuda kutobuditsa zvimwe zvanga asingabuditse nokuti pari zvinozvi akuti paakawanikwa mwana uyu aita senge kuti munhu anongobuda masiriri munhu anosanganisa mashoko pakutaura ombotanga kutaura zvokuti munoti harwari asi hunhu chaichewo unogara nevanhu hwanga hwabuda mwana akasimba ari kutaura kuti inini ndaidya michero kugeza ndio kunoratidza kuti paanga ari zvakafanana netsvina yanyotoratidza kuti munhu anombogeza but haagezi zvakakwana kupfeka munoziva anonzi marenge nyamgoma dzimwe hembe dzake dzaiti ukabata kudai inogona kufufunyuka senge hembe yakatsva nezuva saka chichinangwa chekuti muwest make hembe yakaenda akapfeka trous rakasara bhandi ndochinhu chakasimba ane marengenyi zvikanzi right zvandoda kuti tiite pano toda kuenda kunotora mwana but hakuna chinhu chisina zita ndoda titungamirire tiende kune maini yandiri kutaura but nditenderei kukubvunza imi kuti vedu wei ane maini pana paisiri kushanda ndeyani yaakatombovhura but maini iyi aina kushanda akadzokera kuti anofanira kuti asimbe akasimbisa nenzira ipi handina kuti ndiyakakonzeresa mwana but kumaini ikoko ndokune mwana akabuda here munhu ane maini pachena haana kubuda pachena zvikanzi vafana vechidiki
iso ndisukupedzerwa ngweso avanonokesi sekuru kana kuti profeti ndimika muri kuona takupa ibasa kani samuri kutaura tiri kusvitsvaka izvi taitosanotiudza ndei hati zvikanzi izvo inini pashangu ndaonekwa pano mota yangu iri panapa mota yehomo yangu iri pano ine zvayatoitwa asi ndo zvandichapedzisira kugadzira kana kwairi handichatosviki kunogona kusvika ndoshanda nawo tsvagai motokari ndaigona kuti tiene nemota yangu free but tsvagai motokari yangu isari pano but munongosiya munhu 1 zvedu akagara ipapo wangu inini newenyu 1 toda kuenda munoziva here kwakati zvikanzi kutori nezvimamaini zvakawanda zvikanzi hande ndokudhiraivha ndokubva vaenda zvikanzi taura nevakuru venzvimbo akuna nzvimbo toda kuti roti yedu ivhenekere zvikanzi kwamambo mambo ari kwakati zvikanzi kuno hakuna mambo kune vamwe vaiva vanonzi kana muri munzvimbo menyu ndova munoenda muchinoudza nyaya ndokubva vaenda zvikanzi kana zvakadaro zvinotosiririsa zvikanzi ndizvo tinokupaiwo vamwe vanhu vedu muende navo kubva kuvakuru venzvimbo ndobva wapiwa vanhu avo vanopinda mugomo zvikanzi right kana kuri kuimba imbai pano kana dziri mbiri ngadziridzwe munhu uya ukumboti yei atiitirwo zvinhu nevanhu vasiri verudzi rwedu mani motikanganisira zvinhu akambosara akazotevera nemotokari yake ndokutevera mukoma KB zvikanzi nemunhu anoda kubatsira mukafamba mukasvika apo muchanzwa kushevedzwa asi kushevedzwa kuchiita mwana uyu achiita senge munhu arasika ndonguva yachiita senge akupepuka achizviona kuti ari musango but akanzwa kutaura kwenyu achaenda kutoshevedzera kuti mumunzwa kuti ndiri pano asi asati abo ipapo ndopa tichaziva kuti mwana ari papi izvozvo zvekutanga zvikangoitika takutoenda mwana gomba tikuenda naye asi paari pakachengetwa pane zvinhu zvinenge nyoka iye nyoka asi kudzisha iye munhu akaita zvinhu izvi ari kuziva kuti ndo pane mwana nzira yaari kushandisa kupa naye mwana chikafu inzira yemushonga but iye pane zvaakakanganisa haasi kugonawo zvakare kusvika ipapo okay miko dzakakanganisika ndokusaka makore awanda saka haasi kutokwanisa kusvika ipapo ari kutozviziva kuti mwana wabhururu wangu ndokwaari saka muchisvika ipapo toda vanhu vakasimba nokuti chinotanga kusvika pamuri nyoka idzi hapana panofamba mwana kusvika nyoka dzati dzatukamira saka nyoka idzi kunyangwe muridzi wenzvimbo iyi akada kusvika ipapo haasi kukwanisa kusvika pa nokuti ari kutanga kusangana nyoka naye hazvichawirirani nokuti akakanganisa miko anogona kurumwa ndokusaka asiri kusvika saka iko zvino kana ari pano atoriwe muranda wedu kuti asasangana nyoka idzi achienda kuseri kwedu handina kuti pana anoroya apa hapana zvanokwanisa kuita ndati mairi ndeani ari pano zvikati tiri vakomana vakadzidza munomu mune makanselas mune chidano zvitandi maini hakuna maini isina zita right tsvagai pane zvimapekipeki here pane zvakanyorwa here ndokubva kuita mumwe murume anodarika nerodi so haana kuziva zviri kuitika ndokubva ati ndaona pakaungana vanhu ndikatizvo regai ndisvikewo ndafunga kuti takabotishandewo ushandei panapa paka pasina zvinonyezobuda zvikanzi tichazodzoka saka ndiri kutenda kuva kuti ndakuonai mati muchangodzoka pamwe basa rita sei ramuka papa kana zvakuda kubuda zvinobuda chete kana nguva yacho yakwada zvinobuda chete so pane aitaura werudzi murume ndikurungoti ruoko kweye kuna baba vaye zvikanzi uyai kunukuka umwe mukomana angaripo zvikanzi uyai kunuku zvikanzi ndakunzwa muchini makamboshanda panapa ndepani niniwo ndatiuyawo panapa ndepane ndiye nezita Mr. Nenge ndatovaona kuti panapa but ndingangosimudza vakuru pakati pevanhu varapawo avo Mr. Nenge wacho vanga varipo ndove kumboramba vaya vachiti isusu hatiri kutungamirirwa nevamwe vanhu tiri verudziro zvikanzi kuzotaura kushevedza mwana ndipei jira rangu ringave remweya ringave rechiwano kirosai apa baba vemwana naamai vemwana uyai kuno garai pajira apa ndokuitira zvavakaisirwa kana ndaisa zvinhu izvi ndiri kukumbira kuti muchivedze mwana wenyu nezita muchishedzerana bosho vachishevedza mwana pasina nguva mukoma KB mwana instead yekudayira aichema zvikanzi munhu avari kuchema muri kupanzwa here
ndo panga pasikawanika pasina nguwa mkoma KB ndo pakatanga kunzwa vanhu kushona kuti sike pane zviri kuitika wanike inyoka zvikanzi ndataura zvezve zvikanzi nyoka idzi ndoda kubvunza kuti tofanira kudziuraya here nekuti pano padziri tinoda kuziva dzimwe nzvimbo imwe neimwe ine zvinhu zvayo zvatinovenga isusu mwana tinogona kuzokonzeresa so zvakazoitika ndezvokuti nyoka yekutanga yakauya yakamboita senge yaneta ikaratidza kuti yafa but kubva pakaita ipapo yaitoratidza kuti haina kufa but yanga isina simba yechitu nyoka yakuuya ndo pakasimuka murume uya uyu anova ndiye muridzi wemaini ndokutora zidombo ndobva tema nyoka ichingofa kumukoma KB ndiye akatema yega iye achibva dona basi nyoka nderudzi baba handizivi kuti nyoka inoti kana ikatsama kana ikaona vanhu inosimudza musoro mudenga pana pahuro paya pandasenge paita gwati ndasenge kuseri kwabatana makobra ndo zvadzadziri dzine kala imwe chete ndo zvadzadziri dzeblack zviya zvamaitaura zvezvo kuti isusu tinofunga kuti pairi kubudisa rurimi ihasha right inenge ichitofemedza ndo zvaita izvozvo dzakatarisa kuvanhu yechitu haina kuurawa nemubatsiri haina kuurawa nevanhu vakauya yakaurawa nemunhu ainzi ndiye muridzi wemaini wokumuramba uyoyo achingopedza kuirova dombo richirova imbwa nyoka iye achibva dona pasi hapana kuita nguva mukoma KB pachi paurayirwa nyoka ipapo ndo pakauya pachidonhera mwana vanhu vakambotya kuti mwana uyu but baba vemwana ndo vakamhanya kunohaga kunombundikira mwana wavo so ndo pakaona vanhu kuti hembe dzanga akapfeka anga amarara pese pavaibata dzaifufunyuka dzichidondera pasi so baba nguva iyoyo vachibataka kuudza vanhu zvikanzi pane zvakuitika pandiri vakabata mwana chii chakuitika baba yachidza kuti izvozvi mwana wangu ndakambata ndazviona kuti mwana wangu ndakambata but handichaoni hamuchaone zvikanzi aiwa no problem rambai makabata mwana wenyu ndobva isirwa mvura hamutekeswe mukati zvikanzi isai masiso mukati imomo vachivesa vachivhura zvikanzi makona zvikanzi ndakutoona vanhu vese vari panapo zvikanzi right ndonyatema vaya vatapiwa kwashe kana kuti vatapiwa nevaridzi venzvimbo inoyi ndozvatangatavinga izvi zvikanzi hamuendi chete ndoda kutozivisa vakuru vangu ngatidhiraivhe moto takananga ikoko ndobva dhiraivha moto zvikanzi onai mwana watinaiwe 6 years tamuona mugomo but mugomo tamuwana pamaini yaningi uya zvikanzi ane atori friend yevakuru ikoko ningi zvakauraya nyoka achibva dona akazoita sei wanipa wakabva pamaini pa baba kunoda vanhu vanonamata murume akaisiwa mumota haana kuendeswa kuchipatara akaisiwa mumota paifamba vanhu nezvirongwa zvese anga chingori mumota akatozoendeswa kuchipatara vanhu vabva kupi vabva ikoko ndokubva aendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara chinhu chakanobatwa kuchipatara mukoma KB ibb zvandazosangana nazvo nezuro ndezvekuti izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita munhu akasuka kuri kunzi gumbo neruoko zvese zvakatonhora hazvisi kusumuka kana akashunywa anatesa uchimunzi atasenge munhu akatori akastroka ndikurwara kuri but mwana atori komba izvozvo chinhu chandavanzoitaura ndechekuti chiri kumira kupera kwazvo chiri kuramba nyetsopera ikwo zvinozvi masiriri haasi kumira kubuda uyezve kana mukada kutaura naye anotesenge munhu ari kuvhunduka kana kuti zvinhu zvapinda munzeve zvine pressure anodavira zveunozoi ndichatika kuti singe munhu avhunduka achiri kuvhunduka ndo zviri kuitika pari asi munhu uyu akabatsira kuti mwana awanikwe ari kuti kudini pamusoro pemwana ari kutoshevedzera kuti mwana mukati kuita 1 week 2 week muinaye mukaona zvakadaro ndiri kuda ndimutore ndiende naye kupi ndinogara naye inini ende ari kuvavimbisa kuti atori mwana akafanana nevamwe vana ende acharoora agoita musha wake zvakaoma tiri kudzoka tichizonzwaka kuti Zimbabwe inoti kudini kubudikidza nenyaya yekuHonde Valley handitika 0773238096 chirongwa Bozhongora segment part 1 and part 2 matunzirwa nevasawira vedu veexpedite DNA Zimbabwe lekezani tipase kutenda mwense familia dziko ra Zimbabwe mukanatema kuti patayamba kana wara za 9 o'clock kufika pali manje baba Isabel tongotora kamutereri wakumalizira anongokomenta kachama tsudzura chekwa gutu pamwe chene ichi chikwakazangarare anditi 0713938538 paita munango pantedwe alo National FM alo bati zikona bwani mamuka sei bwino bwanjino bwino ndiani watu ari kuponi
Ni asrice oile mwana pa Desert Fox mazo citrus. kulitani kumazowe. Mazo kuli bwino kaya kubire gwenda bwanji. Kuno zili kuenda bwino ndikanyemba bonzo na Bosho Ngora mukafuna kukomenta zale wedwa na Bosho kana kupasa malonje. Kwa komenta zale na Bosho ayo ani zabwino na zimbe. Ni mwa ya bwino amenaya. Ni ya bwino ndito. Ziko mupasani tivebenza. Pasani benza kuna fani mafuta limpo chungoma ali kugweja. Princess Lomai gonjo wa bitumta zaushe na zemaliza na ari kumpwanya tasuka karikoga na Edison Pires kwa magranchito ziko machikulire achada kusisa nyamba chimuti Bosho Ngora nobatika sei vanenge vachida kundibata munotibata manamba dzinoti 0771 545 025 ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday rikiti mutirekerereko na kuchedwa kakumaliza chirongwa chathu ninzawo kuti mayembekeza chirongwa cha malonje. Rapson Umali alimoka mu studio manje munenge muchibva kabzira wanda ninchemero KP Kanyemba Bonzo na Bosho Ngora tibwere pomwe kamangwana Thursday Madness.